maita yenyu tinokutendai kuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa chenyu Mike Samba Show. Muchirongwa umu tinotaura upenyu nezvinobatika, nyaya dzedu dzatinokurukura inyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu. Tinoziva makore akapfuura aya nazvino tichine chirwere chedzihwa mupengo COVID-19. Tisati tapinda muchikamu ichochi, ndinoda kuti timbotora minute yokufunga shamwari dzedu nehama dzedu dzakashayika padzihwa mupengo iroro. Mweya yavo izorore murugare rwaMwari. Nhasi tine nyanzvi, vamwe vacho munogara muchivaona vachitaura, saka ngatisunungukei kubvunza mubvunzo. Vadikani, regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veAIDS Healthcare Foundation vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura. Asi regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani, vanobata sei. Ndotanga nevari pedo neni. Tinotenda maichisamba, chekutanga ndinotenda kwamuri nekuti invite kuti tiuye tinyatso kutaurirana neCovid-19. Ini ndinonzi Dr. Agnes Mahomva, ndiri Chief Coordinator weCovid-19 muno muZimbabwe, ndichishanda ndiri muOffice of the President and Cabinet. Mazvita, tinokutendai nouvepo. Mazvita, toda kutendai nekuti koka. Ndinonzi Reverend Ellen Notsitsi Gondongwe veku-Mercy City Church. Tiri kutandadzana tiri muno muMaichisamba Show tichitenda hurumende yedu nemi kusangana panguva yakanaka kudai. Tinokutendai nouvepo. Ndouya kune muroora ari kunze. Mazvita enyu Maichisamba, muri yeZimbabwe, vatereri, vatariri, makadini. Ndini wenyu Elisa Ravengai, ndabvawo kuFederation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe, kwandinoshanda saDisability Inclusion Specialist. Ndauyawo ndakamirira vakaremara. Mazvita, tinokutendai nouvepo. Regai nditange naDr. Mahomva. Munoziva chiremba, kune hurehwa hwakawanda hunotaurwa nevanhu, nekuti dzimwe nguva kana tichinzwa huri hurehwa pada kune vamwe vanogabha vasingazoziva kuti ndezvedi here kana kuti chii. Kune vamwe vanoti ukabayiwa wakutofa, asi tagara tofa handiti. Vamwe vanoti kana ari madzimai akabayiwa haachaita pamwiri. Vamwe vanoti pane zvinosanduka. Ndakuunza kwamuri chiremba, tigadzirisei. Ndinotenda Maichisamba, ndoda kutenda zvakare kunyanya nekundikoka kwemaita kuti tinyatsotaurirawo nemhuri yeZimbabwe. Zvechokwadi kune zvinonzi zvirehwa zvamuri kutaura, muchirungu vachiti mamitsi. Asi tinoziva kuti kune mamitsi iwawo zvirehwa, kozouya anonzi chokwadi kana kuti mafacts. Tinofanirwa kuti tinyatsonzwisisa kuti chiiko chakasiyana pane mamitsi nemafacts. Mafacts tinoziva kuti ndizvo zvinhu chaiyo nyaya yechokwadi yetinoziva kuti tinoti proof. Tikakuti supane chair apa, une proof yekuti unoenda uchinoibata iripo. Ndiyo fact iyoyo. Kozouya zviderwa zviri kutaurwa izvo kana mamitsi, ndio zviya tingati mabeliefs zvinofungwa newanhu kuti chokwadi asi zvisi chokwadi pasina proof kana kuti aya evidence yekuti zviripo. Izvozvo zvatinetsa zvakanyanya, kunyanyanya takatarisana nevaccination program yedu tiri kumhanya nayo chaizvo mazuva ano kuti vanhu vabayirwe nhomba yeCovid-19 kuitira kuti vasaibate. Tiri kuona patakatanga muna February 2021 kwanga kuine zvidehwa izvozvo, mamitsi iwawo asingamboiti, takanetsekana nawo. Asi ndinofanira kuti pane zvinhu zviri nani asi zvichingoriko. Tinonzwa vamwe vachiti ukabayiwa uchazombozvari, wakahama neshamwari. Uko kunyeperana ndiyo inonzi myth, hapana proof yacho. Tinotoziva kuti wakawanda wakabayiwa wakavharidzira kuti wasaita chirwere ichocho wakangozvara. Saka iyo myth yakanyanya chaizvo. Fact yacho iripo ndeyekuti ukabayirwa nhomba yeCovid-19 unogona kuvharidzira kuti usabate chirwere ichocho. Kana kuti ukachibata wakabayirwa, mwiri wako unogona kuvharidzira kuti usasarwara zvakanyanya kana kuti usafe nechirwere ichocho. Fact yacho iyoyo tinoti
evidence kana kuti pane zvinopangidza kuti ichokwadi nepamusana pekuti tiri kutozviona kana tichitarisa vanhu vazhinji wapinda muchipatara mazuva ano kubva petakatanga kubayira vamwe wacho wakabatwa nechirwere wabayirwa asi tichiona kuti percentage yakakura zvakanyanya yevanhu vari kusvika pakunofa nekuti warwara chirwere ichocho ndo wasina kubayirwa. Mashoko akanaka ari kutaurwa nachiremba nai. Ngazvikusumudzirei mweya yenyu nekuti zvanzi izvi zvinhu zvinobatika, zvinhu zvekuti kana mukazvitsvaga munozviona kuti ndizvechokwadi, nekuti pane zvimwe izvo zvatiri kutaura kuti zvirehwa izvi munonzwa kunzi munhu haachazozvari, imi munomuwanei pasina kuzozvara? Vamwe vakungonyepawo nhai. Saka ngatinzwei chokwadi kubva kunyanzvi dzedu. Tiri kuya kwamuri nhingi Reverend, tinoziva kuti mukati mezvitendero imomomo mune zvirehwa-rehwawo. Muri kukurudzira here vanhu muzvitendero imomo? Pane here zvikuhuniso? Ndiri kuya kwamuri maigondonga. Maita zvikuru kunyanya-nyanya tichisanganiswa nenyanzvi. Tina naDr. Mahomva pakati pedu nevamwe vatinavo vari kubva kumasangano akasiyana-siyana. Nepamusana pekuti zvechokwadi fanike sesu tiri muchifundisi. Vanhu vanenge vakutomhanya kuti imi mufundisi muri kuzvinzwa, asisisu hatirarame neizvozvo, tinorarama nefaith. Saka zvatinorarama nefaith tiri kuda kuti titoenda pagomo tinonamata. Zvekubayiwa zvavo zvavari kureva izvo hazviite. Wobva waona kuti ukada kuti aiwa hatifanire kudaro, wakuona kunge wakuda kushekwa faith yako, vanhu vakuti saka kana mufundisi wacho asingadayire kuti tisina kubayiwa tinorarama, saka ufundisi wacho huri kutinongedza kupi? Asi ndiri kuda kutenda hangu kuti tiri kufamba nevanhu vari kunzwisisa. Zvechokwadi pekutanga zvakanga zvisinganzwisisike kuvanhu, asi ndinotenda nema-awareness campaign aiitwa nehurumende vachipinda nekumachechi kwacho. Nazvino tinokurudzira kuti hazvisati zvakwana, rambai muchidaidza vedzimachechi nemamwe maorganization, nekuti tinosangana nevanhu vakawanda kwatinenge tiri. Ikoko ndokwatiri kunzi zvakanzi chakauya nezviremwa-remwa kubva kunyika yakati, saka tibatsirei. Asi chandakazoona ndechekuti vakabayiwa tiri kutorarama isu. Munhu angazviona rini kuti hauzozvara in 2 years time, tangoita makore mairi chete, akamezha kupi nhumbu isina kuzobata nekuti abayiwa? Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa kuti musazviteedzere. Mufundisi vari kutaura kuti vamwe vanoti ngatiitei rudairo, asi ane rudairo ndianiko? Nekuti kana muchinge muri muchitendero chechikristu paitonzi kudayira kwenyu kushoma, pakaita munhu mumwe chete ane rudairo rwakadai, ndokuti zvinhu zvinake. Rudairo rwacho munarwo here? Chikristu nezvimwe zvitendero zvinofambirana nezvipatara. Ndiri kuya kwauri Elisa, ndinoziva kuti wakamirira shamwari dzakaremara. Zviri kufamba sei zvechiCovid nedzihwa mupengo iri? Mazvita enyama yechisamba. Vanhu vakaremara vari panjodzi huru yekubata chirwere chedzihwa mupengo, nekuda kwekuti vazhinji vedu tinobatsirwa nedzimwe shamwari dzeduwo kana kuti nevamwe vemhuri dzedu. Zvikuru sei pakubata kwatinoita muupenyu hwedu, tinonyanya kubata zvikuru nemaoko edu kuti tinzwisise nharaunda yakatikomberedza, uye zvatinoshandisa tinobata nemaoko. Zvino tinoziva kuti chirwere chedzihwa mupengo chinonyanya kutapurirwanwa zvikuru kuburikidza nemaoko atinozoshandisa kubata kumeso kwedu, miromo yedu, zvakadaro. Saka tinoona kuti vanhu vakaremara vari panjodzi huru, asi vakasanganawo nezvirehwa-rehwa izvozvizvi zvakanyanya zvaifamba pasocial media, pamawhatsapp, zvakaita kuti vamwe vatadze kubayiwa nenguva, vamwewo vakabva vatorega kubayiwa zvachose. Regai ndidzokere kune zvine chokuita nerutendo, rudaviro rwevanhu. Vamwe vakatanga kutaura kuti nyaya yenhomba yedzihwa mupengo ndiwo uya munembo wechikara wakarehwa muna Revelation kana muna zvakazarurwa 666.
saka wabayiwa wese zvotoreva kutoti watova nemunembo wechikara, zvoreva kuti denga hauchapindi. Vamwe vaitaura kudero, koitawo vamwe vaitaura kuti izvoni jekiseni kana kuti nhomba yedzihwa mupengo inokonzeresa kuti kana ikadyidzana nemimwe mishonga inotorwa nevanhu vakaremara, tingati vanhu vane pfari kana kuti vanorwara nepfungwa, hanzi zvikadyidzana mishonga iyoyoyo zvinogona kutozokonzeresa kuti munhu afe. Ndizvo zvataura zvakanaka, asi muchikamu chino nguva yedu ndoyo mhanyisana nesu zvakanyanya. Tine mhanza chiremba vari pano, nyanzvi yedu yeCovid iri pano, munovaona mukati menyika yedu nekunze kwese vanenge vachimhanya nebasa. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita enyu adiwa vatariri nevateereri vanga vachitandadzana nesu vanzwa zvabva kunyanzvi dzedu. Nyaya iri pano ndeyekuti pasi nezvirehwa-rehwa, pasi nezvirehwa-rehwa, pamberi nekubayiwa, pamberi nekuzvidzivirira kudzihwa mupengo. Dzihwa mupengo ririko, tinofanira kuramba takapfeka mamasiki edu, takavhara mhuno yedu nemuromo yedu. Mukaona chimwe chazvo chiri kunze, mapfeka ekukreshi, haisisiri esaizi yenyu iyoyo. Ngatigezei maoko nemvura ine sipo, tichiita zvekuchururudza. Kana takagarisana, togarisana zvakanaka. Tiri kuona vamwe vari kungozara marori, vamwe vari kungodini mumichato nemumo. Ngatichenjererei, ngatipindei zvakare muchirongwa chedu. Manzwa zvanga zvichikurukurika. Dombo yapauri chakanedza, ndichakanedza. Ini nhau dzandakanzwa imbiri dzandoda kuti ndibvunze kuna Dr. Mahomva. Yekutanga, pane vakataura zvikanzi isu tine miri yakasimba, tine inonzi natural immunity, zvekuti handirware handisi ndonda ini, saka tobayirweiko ini ndisiri ndonda. Nyange furu dzinoitika dziwa chero rikaitika iri, munhu haamborirwari. Munotoona munhu aita makore 5 makore akawandisa asingarwari kana dziwa, otaura kuti ini ndakatosimba saka ndobayirwei, ini ndine masoja emiri akasimba. Chechipiri, kwakatenderera mavhidhiyo pasocial media airatidza vanhu akaiswa magneti vachiti ndabayiwa, pandabayiwa apapa panobatira magneti. Saka toda kuti mutijekesere Dr. Mahomva kuti zviriko here izvi kana kuti takagadzirirwa mashoko enhema. Ndizvo muombirei maoko ataura zvakasimba.
Ndinotenda zvakanyanya nemibvunzo yako miri iyoyo. Wekutanga wekuti ini ndakasimba chaizvo. Ichi chirwere chitsva COVID-19. Hapana aigona kuziva kuti chinenge chichida kubata iwe wakaondoroka here kana kuti wakasimba. Saka tichiti isu munhu wese mhanya unovharidzira usazochirwara. Tinogona kuti papera makore akati kuti tozoona kuti iwe waya wanga uchifungirwa kuti wakasimba ndo wakanyanyobatwa nacho. Saka hapana zvazvinokuita iwe kuenda kunobayirwa. Zvinotokubatsira kuti kuitira mangwana tinenge takuzoita ya ma-statistics nema-analysis yetoona kuti chirwere chika changa chiri kutoda kubata iwe uri kufunga kuti wakasimba. Tinokurudzira kuti vanhu vese ndawabayiwe. Wasatombofungawo kuti wakasimba kunyeperana chaizvo. Ndizvozvo chaizvo mashoko makuru kuti nhai takanisa kuti arida kudadisa isusu takasimba nhai. Zvinochiremba ari kutaura kuti hachina kusimba kaichi. Wechipiri wataura kuti iwe magnet aiwaka. Saka tati isu musaona zvinoenda pasocial media paya. Unogona kuona mumwe musoro wemunhu mumwe wakabviswa papicture yemwe munhu wotonzwa kuti muri kumuona here ndiye takaona kumbara achiita zvakati iye asiriye. Zvemagneti ungazviziva sei kana paine munhu aisawo hake metal kuseri kwake kuseri kweruoko rwake ozodaiona ichiti ta zvinoitika izvozvo. Unofanirwa kunge uine proof kana kuti fact yekunyatsa kuona chaizvo iwe mbune kwete kunyeperwa nesocial media. Tinoti isu ewo majekiseni aya enhomba dzemizuzi dzechii dzepolio tagara tiinawo. Isu tinofara muZimbabwe nekuti takanyatsokutarisa tikaongorora tikachuza aya tajaira anonzi aya akabva kugadzirwa neyetinoti killed virus. Atagara type yacho tagara tichishandisa mune zvimwe zvirwere zvese izvozvo zvatitori neevidence neproof nemafacts ekuti zvinoshanda. Ndo saka takaita izvozvo muchiri kuziya petakatanga vanhu vamwe vachiti ko madii kutorawo na Pfizer, madii kutora zvakati tikati tiri kukunzwai mhuri yeZimbabwe. Asi tinoda kuenda nezvinhu zvatajaira zvatinonyatsoziya kuti mupopulation yedu zvinoshanda. Saka ini ndinenge ndichiti tendaiwo hurumende yenyu yakanyatsokuita iya inonzi due diligence kuti waone kuti chiko chinotibatsira isu muZimbabwe mhanyai nacho. Ngatimboombererai hurumende yedu. Mufunge vanhu havarege kutaura. Ukaita zvakanaka vanotaura, ukaita zvakaipa vanotaura vakadini. Asi chakanaka ndechekuti ramba uchiita zvinhu zvakanaka. Saka kana vanhu vachinge vati ngatiti inga kunyange kana kumba chaiko munotanga muchiti ngatimboitai zvatoziva. Kana munodyiwa umu munonzwa vana ma-MC achitotanga kudaidzira kuti tangai nezvamunojaira, munotanga kuzorutsa, munotanga kuzomhanya kutsvaga kudondo. Handitika? Ngatinomboya pauri Delight. Dr. Ndinokutendai Dr. Mahomva nekuva pano. Mubvunzo wangu wekutanga ndingati ipfundo rekuti mukushanda kwamunoita sehurumende pane vamwe vakuru vari muhurumende vakabuda vachiti mishonga yeCovid iri kubva kumaodzanyemba yenyika kune varungu vatisingadyedzane nayo haina utano hatidi zvikapinda nemumasocial media imomo ndokubva pazoshaya chimisikidzo kana kuti shoko rakaya richiti zvone yataakutora yaakushanda nenzira yakanaka. Chechipiri tine nzira dzedu dzemuno munyika yatingati maki indigenous knowledge system. Vanhu vainwa zombani, vamwe ndo vainwa muto wenhengeni vachiti ainzi inorapa. Asi wechidiki takashayawo kana bazi rehurumende rakaedza kuita dzidzo neongororo netsvakurudzo yekuti kana ndanwawo zombani rangu ndochizobayiwa Pfizer iya zvine ukama hune koche hwakanaka ndokubva pazobara mibvunzo yese yakawanda. Chetatu chandakaona especially kana kune shamwari yedu yatakagara nayo nhasi muchirongwa muchaona kuti dingindira renhomba paraitaurwa pakashayikwa braille material inoshandiswa nevasingakwanisi kuona nemaziso avo, pakashayikwa zvekare zvesign language zvakanaka. Saka ipapo ndo dzimwe dzenzira dzakaita kuti hukopokopo nemashoko asina kusimira ataakuti enhando aya asumukire. Ndingade kunzwa ipapo mazvita. Ndizvozvo mashoko makukutu. Regai nditi chiremba vari kupindura mibvunzo yese iyoyo, asi pahurukuro yatiri kuita iyoyiga tiri kuona munoziva kana muchinge muri mumusha kudai munogaroziva kuti ama Tekla vanonyepa, ama Gibson vanonyepa. Handiti ndoti tavabata kudhara ama Tekla vanonyepa kuti isocial media. Handi zvese zviri pasocial media zvechokwadi, handi zvese zviri pasocial media zvisingade kusofwa.
pane zvimwe zvakanaka zvinobva pasocial media, asi zvimwe zvacho ngatizvisefei. Nhasi Dr. maakuita kunge muri mega naika, vana mai Gondonge naElisa muchapota muchibatsirawo. Ehe, ndizvo zvondauya kwamuri chiremba. Aiwa, ndinofara tiri tese. Ndototanga nemubvunzo wekupedzisira kuti paya pasinawo mabraille, paya pasine chii. Patakatanga COVID-19 payakasvika muno muZimbabwe, ini ndakanga ndisati ndaakuoffice of the president, nditori permanent secretary kuministry of health and child care. Takamhanya tikaita translation mabraille chii, pakazoitawo imwe organization yakanga yakuti takuendesai kukoti nekuti tinoziva kuti hamuna mabraille. Wakashamisika tichibudisa mabraille edu kukoti ikoko, wakashamisika. Zvakarakidza kuti dai taya tiri kunyepera, hapana munhu anongofuma nhasi obva aita braille yake nhasi obva enda kukoti mangwana. Zvanga zvichireva kuti tanga tiri kutogadzirira, asi zvechokwadiwo takaonawo mhinga mupini zvanga zvichiitika kuti kana maanazvo zvaakudawo mari yekuti muchitranslate muite zvakawanda. Zvechokwadi zvinotonetsa. Imi munozviziva kuti zvese zvatinoita hatina mari dzakabva dzati geje kukwana zvese, asi zviripo. Tinenge taakushandawo nemamwe mabanzi aya ma-NGO newamwe wakangosiyana kuti honai kati anayo braille tatranslate isu taapprova izvozvi, chitibatsirawo kane kuprinda zvakati wandei, muchitibatsirawo rambe ndo zvatanga tichingoita izvozvo. Kana nanhasi zviripo, mufunge. Hazvina kukwana, hatimbonyepi, hazvina kukwana, tinoda zvimwe zvakati wandei. Saka tichingoramba tichingomhanya tichitaura kuti ewo nekuti iwe hausi kuziva zviripo, usabva wamhanya kutotaurira nyika yese kuti hapana, hazvisipo. Tanga wabvunzawo, totoshanda newe, tobatsirana kuti tibatsire mhuri yeZimbabwe. Mashoko makukutu ari kutaurwa naini. Uongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti imimi nesu muno mauya upfumi, mane dzamuri kudaidza kuti mbinga. Hanzi vane mari nemvuri, vana vedu, ihama dzedu, yechinoka chikumbiro. Hanzi tinazvo asi zvishomaka. Ko mukauya mukabatsirawo. Pano kunotenga whisky imwe chete 4,000, mukatenga kana chibraille, mukatenga kana chii, zvinobatsira. Nai, ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechitatu, tiri muchirongwa Mike Samba Show.
umo tiri kutarisa nyaya mhenyu iriko yezvi, nokuti kune vamwe vasisaite zvinodiwa nedzihwa mupengo kuti tizvidzivirire. Tinogona kuzvidzivirirawo kunyange mumisha yedu, muzvikoro, mumakereke, mumaungano. Vanga vachitandadzana nesu vanzwa. Nyaya iri pano ndeyekuti kani imiwe pane hurehwa kani hwakawanda. Atigoni hunotozara chikochikari hurehwa huripo. Zvechokwadi ndezvipi? Kurudziro ndeyekuti endai munobayiwa nhomba, kuitira kuti kana dzihwa mupengo rauya hari kubharurei, munenge muripo. Pamwe dzimwe nguva rinokunyenyeredzai, asi musazotibvunza kuti haufe here nekuti nguva ndeyamwari. Ndomboya kwauri Elisa. Kuda kutaura nezvenyaya yebraille nenyaya yesign language panguva yakauya dzihwa mupengo. Ndifunga tese tinozviziva kuti chirwere chedzihwa mupengo chakatifuta, chakauya sembavha, saka chakauya pasina gadziriro yakakwana. Naizvozvo response yakanonoka, kana tingati kugadzirwa kwezvinhu izvozvo kwakanonoka. Asi ini ndinoda kupa seumbowo kuti isusu sangano redu rinomirira mubatanidzo wemasangano anomirira vanhu vakaremara muZimbabwe takasvikira gurukota rezvekuburitswa kwemashoko mai Mutsvangwa, tikatovaendera netsamba, tikavaendera nemarecommendations zvatingati zvingaitwe kugadzirisa dambudziko rekuburitswa kwemashoko. Ndakanga ndichishanda nemasangano anomirira hama dzedu vasingatauri, vasinganzwi. Vakatipa marecommendations tikaendesa kubazi iroro. Ndakange ndichishanda navo vanhu vekumasangano iwayo ndichivabvunza, vakandiudza kuti panenge pari kugadzirika, pane improvement pasign language pamatelevision edu. Uye panyaya yebraille inini ndini mumwe wakatowana bhuku rakanga rine ruzivo rwezveCovid-19, ndakariwana kuofisi kwamai Mutsvangwa. Ndikavabvunza kuti imimi mandipa kuno kuheadquarters, ko vamwe vari kune mamwe matunhu zvakamira sei? Kukanzi vanomawana kumatunhu avari ikoko, nekuti takaendesa kumaprovincial information centers kumaprovinces ese. Saka ndauya neshamwari dzangu vari mukati umo, vauya kuzonditsigirawo vari pano, vanogona kupawo uchapupu. Asi ndinotenda kuti zvinhu izvozvo zvakagadziriswa, asi ungoti ruzivo rwanonoka kusvika kuvanhu. Chandingada hangu kutaura ndechekuti takakumbirisisa kuhurumende kuti dai tapindawo sangano rematask force kuti tinge tichipawo mazano maringe nezvingadiwawo nevanhu vakaremara, asi hatina kukurumidza kuwana mhinduro. Nazvino mhinduro yacho haina kunyatsobatika zvakanaka, asi ndinotenda kuti Dr. Mahomva zvavari pano vachanzwisisa kuti zvakakosha kuti vakaremara vazvimiririre munyaya dze-disaster and emergency response, kuti tinge tichipa mazano maringe nenyaya dzedu, nokuti takashayiwa vakanyatsomiririra nyaya dzedu zvakakwana. Mashoko makukutu. Tombodzokera kuna Reverend kuchitendo. Manzwa vambotaura pakutanga pai kuti vanhu vari kunonamatirana. Ongororo yedu netsvakiridzo mai Gondongwe, tinoziva kuti mumasangano iwaya ezvitendero kune zvikamu nezvikamu zvakasiyana. Kune vamwe vasingatotendedza vanhu kuenda kuchipatara, vari kufunga kuti vanorapika nemunyengetero nokushandirwa nezvimwe zvakadaro. Imimi semufundisi munoda kuti kudiko kune mamwe mafundisi nevanhu vemasangano, muri mufudzi wevanhu? Mazvita ndiri kuda kunyanya kufara kuti tiri kutozviona kuti hakuna munhu anozvimiririra akakunda ari pake ega. Vana chiremba nevemasangano akasiyana-siyana nevemakereke tinototi tishande pamwe chete kuti zvinhu izvi zvifambe. Hongu mumakereke tinogona kuona kuti mune zvikwata zvakasiyana-siyana, asi unozoti ukanzwa kuti chikonzero chavo chavari kuitira zvikwata ndechekuti pane zvavari kuverenga pasocial media, pane zvavari kudzidzisana vachitaurirana kuti nepamusana pekuti tazviona pasocial media kana kuti zvanzi kwakati, vobva varamba. Asi isisu semakereke, sevafundisi, toda kukurudzirana kuti kunze kwekunamata kuti tamira pamukana kuti nyika iitirwe zvakanaka, ngatikurudzirei vanhu vedu, ngatikurudzirei vaende vandobayiwa. Tarisai mufiro wakamboita vanhu, asi iye zvino izvi zvadzikira kureva kuti pane kubatsirika kwakanyanya.
Saka inini ndiri kutoti hurumende yedu ngairambe yakamira vasambodzokera mumashure. Chandainyanya kukurudzira kunana vana chiremba ndechekuti pindaiwo mukunyatsopinda mukuongorora mega tigogumisira tane inonzi muchirungu home grown solution kana mavhaksini edu atinoziva kuti tinavo vana mazvikokota vedu vari muno vanokwanisa kuzviita. Dzimwe nyika dziri kuzviita nemuno tinozviita. Ndinoziva kuti changa chiri kutadzisa maresources kana kuti zvikwanisiro zvacho, asi tichazviwana. Tiri kunamata munozviwana. Mashoko akanaka ari kutaurwa naimi. Ndakumbodzokera kuna Dr. Mahomba. Chikomana chambotaura pachataura zvimwe zvinhu zvakagara zviriko zvakaita sana zumbani, zvakaita sana izvozvo zvana mbuya vedu kare zvavaiti munhu akanzwa dziwa kusati kwaane dziwa mupengo onzi inwa zumbani. Nokuti kana mumasupamaketi medu mune masamba iwayo ezumbani, zvinoshanda here? Atingati pachirungu zvine medicinal properties here? Zvakambotariswawo here kana takangoti izvo ndezvanyika yekare? Ndinotenda mai Chisamba. Ndinonzwa kushushikana chaizvo nguva zhinji kana vanhu vachiti honai wana chiremba muri kuti tisamwa mishonga yedu yekudhara. Kwete kwete, hakuna zvakadaro. Hapana anombotaura kudaroba. Tinenge tichitokurudzira. Chetinenge tichingotya ndechekuti kana waakumwa mushonga wamangonhongawo mumaforest imomo wobika bika, tinenge tisingazivi quantity. Unogona kubva waita yatinoti overdose. Asi tinenge tichikukurudzirai chaizvo malemon tea iwawo, mazumbani tea iwawo, nekuti anotozivikanwa kuti anobatsira kuti udzirwe, unzwe kufema zvakanaka, haakurapi, nekuti chirwere checovid checovid chetakatarisana nacho hachisachane mushonga unobva wachipedza. Zvakangofanana neHIV kuti unotoziva kuti ukatora mushonga unokubatsira kuti unzwe zviri nani. Saka tinototi isu chokwadi kana wamwa zumbani tea, lemon tea zvichikubatsira ndizvozvo, hapana chakashata ipapo. Atinenge tichingoti usabva wapfurikidzawo, nekuti zvechokwadi unogona kubva wangomwawo yapoison nekuti wapfurikidzisa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaura nachiremba. Chiremba vari kutaura kuti zvimwe hazvina mhimo, nokuti munoona kana tichishandisa mishonga yatinotora kuzvipatara pamwe imwe inoti chipunu chikuru chiya, imwe inoti chipunu chiduku chiya, imwe inoti zvino kana iya yekunge kwambuya mudhachi ekunzi endai monwa chibhodhorechi, endai monwa, hamuchaziva. Nditika ndombouya kwauri Temba. Mazvita Dr. Mai Chisamba. Nyaya yandingade kutanga nayo ndeyekumbotendawo hurumende sezvamamboita zviya. Ndiri mumwe wevanhu vakambove involved panyaya yema-outreach. Ndakafamba Zimbabwe yose tichidzidzisa vanhu. Waitosvika pamwe tikomberere maoko. Hurumende yedu yakagona kuti waitosvika panhu pekuti waitoshamisika kuti pari kubaiwa here, pano pasina kana munhu mumwe chete, ende mishonga nanhasi iri kunzi iriko. Toda kuvatenda ipapo. Asi dambudziko randakaona nderekuti madzidzisiro ataiita vanhu, shoko racho raisvika sei kune vanhu, nekuti tine zvimwe zvataitaura, zvimwe zvataisirira nekusaziva, neidzodzi nyaya dzekuti vamwe vanhu vanenge vachiti sei musina kutora yekuwest mazotora yekueast. Izvozvo ndofunga hurumende ipapapo dai yazama kugadzira ndingati macommunication tools ekuti kana ichisvika kune vanhu itambirike zvakanaka nyaya iyoyo. Asi heuno mubvunzo wangu manje wochiti ndingati inini ndiri mumwe wevanhu vanototi ndaifarira situation yekuti hurumende dai yaitoita kumanikidzira munhu wese, nekuti nyaya yekuchengetedza upenyu inyaya yakakosha. Handiti? Asi dambudziko ratanaro nderekuti iko zvinezvi mama pamazera anoti 12 to 16 years, izvezvi ukatoenda ikoko muzvikoro muyamaya mune vamwe vana vari kunzi nevabereki vakaita sesu vanoteerera social media, usaende kuchikoro nhasi kana kuchibayiwa. Muri kuitei sehurumende kuti vana ivavo vasazokanganiswa kana vachinge vabatwa nacho, bhozi masymptoms avo achave severe. Ava vakabayiwa vasatapudzirwe chirwere naichocho, bhozi tinoda kuti tichengetedze upenyu, tisarambe tichivharirwa zvikoro, tisarambe tichirwara zvichinzi chipatara ichi hachichapinda, bhozi zvakaoma kuenda paHarare hospital paparenyatwa wonzi pano hapasi kuadhimitwa vanhu vakaita semi, tirungotambira vechirwere chakati chete. Zvakaoma izvozvo. Saka muri kuita sei sehurumende kuti vakabayiwa senge kunyanya-nyanya muzvikoro
nevasina kubayiwa kuti nyaya yacho igadzirisike ipapo. Ndizvozvo mubvunzo wenyu ndofunga uchadairirwa muchikamu chinotevera, asi mibvunzo yakabata naika, mibvunzo yakabata. Ndizvozvo chaizvo, isusuwo ngative vanhu vakasvinura, ngatiregei kukumirwa semombe yemadhaka. Ndo dambudziko rataita vanhu vakawanda vemuZimbabwe, tinokumirwa semombe yemadhaka, ikaumbwa so munotoiti mhuu mhuu. Zvino imi musaitwe, hamusi mombe dzemadhaka, tiri vanhu vakatongwara vane upenyu hwavo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Pano chikurura majasi asi inyaya yechokwadi. Hatidi kunyeperana, tatidziwa mupengo COVID-19 ichiriko. Asi Mwari vakatiitira nyasha. Zviri kuenda zvichinoita sekureruka. Asi tikaramba tichingozvichengetedza, ngatiregei kuvarayirwa. Tiri kuona kakuvarairwa kakakura kapinda muvanhu, kuti vari kungotobvunza kuti yoshi, muchiri kupfeka masiki nai? Zvichiriko here nai? Vamwe vakasvika muungano muvanokanganwa. Musakanganwa. Nomboya kwamuri baba taderera. Mazvita enyu maichisamba uye ndinodawo kutora kutenda kunana mazvikokota vedu. Mubvunzo wangu ini uri pakuti isusu tinoshanda nevanhu vanorarama neutachiwana hweHIV. Saka ndiri kuda kusimbaradza mubvunzo wangu pane zvimwe zvambotaurwa naElisa anova mazvikokota wedu akagara kumberi uko. Mubvunzo watinowanza tasangana nawo ndokuti isusu tinotora mishonga kweupenyu hwese. In other words, muchirungu vanenge vachiti vanenge vaine ma-underlying conditions. Asi hatina kunyatsokumbonzwa position yekuti vanhu ava vakafanira here kuti vatore mushonga wokuzvidziviridza kunhomba yeCovid-19. Mibvunzo yatinosangana nayo, saka ndikutaurira nevamwe vari kunzeko kuti nhasi uno vawane kupindurwa, vazive kuti position yakamira sei. Zvakare ndinofarirawo chirongwa chegovernment kuti mazuva ano aya tiri kuona vanhu vachipinda mumachurches vachitokurudzira kuti vanhu vabayiwe. Uye zvakare kazhinji kuma-government departments kana kuma-premises muchirungu unotosvika uchibvunziwa kuti tione kadi makabayiwa here. Chinova chinhu chakanaka. Tinokutendai zvikuru Dr. Mahomva netimu yenyu. Asi chimwe chinozondinetsa ini ndechekuti aya makadzi aya toona vamwe vachitongotaura iwo kuti unogona kutongoriwana iwe usina kana kutombobayiwa. Saka munhu anogona kungosvika kutoti iri kadhi iri ndinaro, asi iye asina kubayiwa. Saka toda kumbodza kuti anenge abuda sei makadzi aya. Munhu onyepera nyika kuti akabayiwa ofamba achipinda nepose, asi chokwadi chaicho chiri chekuti munhu haana kunge abayiwa nhomba yeCovid-19. Izvozvo mubvunzo yakabatana. Ega ichiise kuna Dr.
Ndinotenda nemubvunzo wenyu. Sekuziya kwenyu, corruption ingoriko kwese kwese. Corruption iri mumazvikoro, iri mugovernment, iri muprivate sector, zvese izvozvo. Saka mumaclinics imomo unogona kungoonao mumwe ari corrupt atofunga kuti apa nhasi ndichabata kamari. Saka tinenge tichingoitawo monitoring inotaurwa wehutano netimu dzavo, ndozvavanenge vachingotsvagiridza vachiona kuti zvavharidzirwa sei kuti zvisaitike izvozvo. Nekuti chokwadi hazvibatsiri kupiwa kadhi usina kubayiwa, hazvibatsiri mumwe munhu. Saka tinenge tichingoti isu kana muchinge mazoona zvakadaro, taurai kuti tiinvestigate tonoti tingazvifambisa sei. Asi Machisamba, ndoda kuti ndipindure mumwe mubvunzo wambobvapo uchizobvapo zvevaccination, wanga uchitiwo takanzwa kuti kwane mwemwe mapoliticians anga akutoti aiwa mavhaccine ekuwese haabatsiri, tiri kungodai izvo zviri kubva musocial media. Hama neshamwari, isu takagara tati kubva muna February 2021 petakaintrodusa mavhaccine eCovid-19, takati isu kana cabinet pachezvayo, I remember musi wa9 February 2021 wachiissuwa statement yekuti isu mavhaccine edu anenge ari guided by science. Zvakare tinenge tichitageta, tichiprioritiza waya watinoti wari high risk, wana mukoti wedu, machiremba edu, waya wane ma-underlying condition. Zvakatonyatsoanaunzwa necabinet musi wawagara musi wa9 February 2021 kuti kana uine underlying condition ndimi wacho wetiri kuprioritiza, uyai mutange mabayiwa imimi. Saka zvina kumbohwandiswa, asi zvinozongonetsa ndezvekuti social media inobva yatwista yotanga kutaurawo zvisirizvo. Imi pamunenge makunzwa social media mofunga kuti hurumende haina kumbotijekesera wani kuti isu kana paine wane HIV, kana wane maBP, wane madiabetes hawasi kubayiwa. Kwete, mutemo wehurumende wakabva kucabinet wakanyatsotsanangudza kuti tiri kukuprioritizai kana nanhasi, kana pota kubayira vanhu wese. Tinongoti iwo ukasvika nemakadhi ako unoti uri diabetic, uri hypertensive, uri kucontrolled zvakanaka chaizvo, tinototenda pamberi pemutsetse upuhwe izvozvo uende mberi. Chinongonesa ndechekuti vanhu hatibvunzi dzimwe nguva, tinongonyarara kuti ndichanzwa zvimwe wachandidaidzai. Unogodaidzwa seiko kana tisingakuziva kuti une zvirwere izvozvo urikuda kuprioritizwawo? Mashoko akanaka rutaurwa nachiremba. Chiremba vataura zvandogara utaurira vanhu vedu, tinotya kubvunza chokwadi. Munhu anosvika pachipatara kudai, pakanzi reception, haaendepo, anobvunza umwe murwere waripo kuti nhai chiremba vasvika. Ava vanonge vataunzi chiremba hana kumbouya nhasi, vakutodzokera kumba unotaura kuti hanzi dhokta kwanga kusinai. Endai pazviri kuitwa, bvunzai pazviri kuitwa kuti muwane chokwadi. Tikaita zvekungoti tateerera kuna social media, tateerera zvakataurwa izvi, tateerera vanhu vari kuita matongerwo enyika, vari kudhonzana nevava, tinoita sehoto. Hoto ndoshiri isingasvike, nekuti inoti kana mhepo ikaenda uku ndoko yoenda. Ngatinzwei chokwadi chinotaurwa. Asi shuviro yechirongwa chino ndeyekuti iwe neni tibayiwe, iwe neni tizive kuti dziva mupengo ririko, tigoraramisa isu nemhuri dzedu. Ndikuya pauri musikana. Maita basa Machisamba, toda kukutendai nekuti kokwa kuchirongwa. Inini ndiri I'm a disability expert ende ndauya ndakamirira vanhu vakaremara. Ndoda kungotsigira zvataurwa naElisa kuti takaita chikumbiro kuhurumende kuti inge ichiisawo vanhu vakaremara task force. Why tichiona isusu zvakatikoshera? Tichitarisa nyaya yemamaski aya, kwese kwawaenda unonzi pfeka maski. Isusu tinomirirana nevanhu vanorwara nepfungwa. Zvinotiremera kuti tipfeke maski. Nekuti pandavhara mhino nemuromo ndinoita panic attack. Asi mutemo wenyika kwese kwandaenda ndinonzi pfeka maski. Kupfeka maski kwakukompromise utano hwangu. Every day ndakapfeka maski, ndakuramba ndichidzokera kuchipatara, ndakuramba ndichiwedzerwa mushonga yekunwa. Asi pamwe dai tanga takaincludwawo, takataura kuti ndo zvinoitika, nekuti kana munhu usingararami nechinhu unogona kutadza kuzvifunga kana kusazvinzwisisa. Saka zvinenge zvakakosha kuti tinge tiripo tichibatsirana kushanda tese, tichibatsirana nemazano, nekuti iwe inyanzvi dzehealth, isusu tiri nyanzvi dzedisability. Saka ipapo ndinoda kuti ndipataure. Pechitu ndoda kungotenda hurumende neprogramu yairi kuita yekuti ukaona izvezvi yakuuya kuvanhu kuti vanhu vazobayiwa. Izvi zvinobatsira vanhu vakaremara, nokuti kazhinji tinoita dambudziko rokufamba.
nokuti kuti munditi enda kuchipatara kunobaiwa kuparire nyatwa, kana ndiri munhu anoshandisa wheelchair ndakutoda mabhasi fee 3 yangu yemunhu anondibatsira neyewheelchair, nekuti zuva rinotokutibhadharirai wheelchair, kombi inotibhadharirai wheelchair. Saka zvaitiremera kuti tiende tinobaiwa, asi izvezvi ukaenda unoona pamashops vanhu vari kubaya ipapo. Saka ipapo toda kukutendai. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Mufungeka kuziva mbuya huudzwa. Handina kumboziva kuti vanhu vanonzi vabhadharire wheelchair. Handifunga kuti zvakanaka munyika yedu izvozvo. Nekuti kana mati bhadharira wheelchair, ndidzo shoka dzangu ka. Ndidzo shoka dzangu. Saka tsoka dzangu muri kudzibhadharisa zvakasiyana nemunhu. Izvozvo tinoti kwazvinofanira kusvika ngazvifanire kutariswa izvozvo. Regai titore imwe mubvunzo. Regai nditaure ndakamirira dzimwe nguva isi vemachechi. Pane pamwe patinoonekwa sevanhu vanenge vakadziya musoro, asi mapoliticians vanofanira kuti vazive kuti kana vachitaura chinhu chakakoshera nyika, dzimwe nguva hachigoni kugashirika easily kumachechi kana masiya vatungamiriri vemachechis. Sezvamambonzwa sister vari kumberi vari from the disability community vachitaura kuti isu vemachechi tine kunzwisa kwatinoita zvikuru muzvitendero. Saka vhesi yavataura iyoyo iri very important kwatiri sevatendi. Saka tikaona zvichibva nekuma countries kunyika dzatinoona dziri associated nesatanism, tobva talinkisa nevhesi iyoyo yekubayiwa kwepasi rese, tinokurumidza kunetseka because zvatanga musocial media imusati mauya. Saka chinhu chinenge chakakosha, hatikurudziri kuti imi mutangirwe nesocial media, nekuti pamunozouya nhema dzinokunda chokwadi. Iye zvino tine dambudziko revana vanouya kumachechi, vanouya kuti mufundisi, ini ndakabayiwa 1 injection, ndakabva ndaita wesi, rechi2 handichatobayiwi nekuti ndinofunga ndonofa. Handi muri kuona. Iye zvino zvakaita kuti vana vazhinji mukati mumachechi zoom vasakurumidze kugashira, nekuti 1 akangotaura akati ndakabayiwa 1, muchinyatsoziva kuti anga achirwara, paakanobayiwa akabva aita wesi, munobva matya musati mabayiwa. Saka tinechikumbira kuti tinzwe kuti kana zviriko here zvekuti munhu akabayiwa rimwe chete anogona kunofa, kana kuti anogona kuita wesi kana anga ane chimwe chirwere. Nekuti kutaura chokwadi chaicho zvoti chitaura panapa, mamwe machechi asati atovhura nenyaya idzodzo, mamwe mafundisi chaiwo nemabhishops kunotori nepesendeji yakakura isati yabayiwa. Ndakuita sendinokudimburira iva machakairi, asi ndiri kufunga kuti chiremba vaunzwa mubvunzo wenyu kuti vachazoupindura muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
kani nyaya iri pano zvatiri kungotaura kuti inyaya yatinoda kunyatsonzwisisa. Zvirehwa kani zviri kurehwa, mukanzwa chichinzi zvirehwa zviri kuratidza kuti zvinongonetsa. Vamachakera angu aitaura kuti musatangirwe nesocial media. Social media hapana anoitangira nekuti hairare, haina painogara, pekuti pana handina kusununguka, haishayi zvokuita, inongoramba iripo. Kana makuiziva muri kuiziva, asi regai nditende hurumende yedu, nekuti kunyange vasingagone kuti ava mufunge matinorarama imomomo mune zvikwata zvakawanda. Vanoda kunge varipo, vanoda kunge varipo, vanoda kunge varipo, asi dzimwe nguva zvatinoshuwira hazvigoneke. Ndosaka pachizotsvagwa handi zvatiri kutokurukura pano, munoziva kuti kudii, tiri muZimbabwe, tiri kunze kwenyika, kuti mharidzo yedu iende. Tomboya kwamuri chiremba, pauya mibvunzo yenyu yakati kuti itorei sekugona kwenyu. Yakawandisisa zvakanyanya, ndanga ndakutozonyatsokunyorera kuti ndikasike kuzoti de dzimwe nguva kana paine wendinosiya ndapota bvunzai futi, nekuti ndinenge ndisina kusiya kuti handisuda kupindura, unogona kunge watokanganikwa. Saka bvunzai, musatye zvenyu. Watanga kutaura zvekuti pane vamwe muzvikoro vari kuda kuti vana vasabayirwe. Zvakatanga petakatanga, asi pane zvino washoma pane zvino timu dzedu muri kuzviziva kuti tiri phase 2 yevaccinations, wari kupinda muzvikoro, wari kutoti mangwana tichadzoka futi watotadza kuwapedza. Saka zvatochinja zvakanyanya. Panogona kuzonga paino vamwe washoma sekuona kwatinoita munharaunda medu, makommunity medu, kuti haufi wakazoona 100%. Ndosaka muchinzwa tichitaura 60-70% aya, nekuti tinoziva kuti pane vamwe watisingazogoni kubata, asi tikangomita matageti edu iwawo, kana iwo wasina kubayirwa, tinenge tatoona kuti haiwa nyika tanaka isu. Ndozvetiri kumhanya nazvo izvozvo. Mabvunza zvemachurches, nekuti mumachurches meseji dzacho dzakanonoka here, kana kuti pane vamwe vana vanoti kwanzi ndakabayiwa asi inini bva ndatorwara zvakanyanya. Ndine urombo kukutaurirai kuti pane vamwe wakanga wakuti wakutanga kuhotsira wakuona kuti wanenge wanacho, wobva wamhanya woenda pakliniki, wonobvunzwa muri kukosora here, mune dzihwa here, handina, wobayiwa. Skwere wobva warwara, iwo munhu anga aenda kunobayiwa atoonacho chirwere ichocho. Saka vanhu vakadaro vari kukanganisa zvakanyanya chaizvo. Kana watoona kuti wakuhotsira uri kufunga kuti une covid, enda unotestwa woonekwa kuti zvakamira sei, kwete kumhanya kuenda kunobayiwa iwe waane chirwere, nekuti chokwadi unogona kunyatsorwarawo zvakanyanya. Saka mameseji iwawo tiri kuramba tichingoataura kuti vanhu vanzwisise kuti bayiwai zvinokubatsirai kuti musazofa. Iye ari kutaura ndakabva ndarwara zvakanyanya, kana akabayiwa jekiseni renhomba yecovid-19 asina chirwere ichocho, zvikada ndo zvakatoita kuti apone, zvikada aitogona kunge akatofa dai anga asina kubayiwa. Saka akarwara hake asi haana kufa, ndosaka akutaura nyaya yake iyoyo. Pane wataura zva666 wemubhaibheri wachiti ndo imwe mithi yetakamhanya nayo zvakanyanya. Wehutano, Ministry of Health, wakamhanya wane document rakaseculatawo pasocial media ine 12 points dzemamisi ari kutaurwa iwowo, wachinyatsotsanangurwa kuti vaccine tinoshandisa yakamira zvakati, zve666 zvaiwa kunyeperwa, zvese izvozvo. Document iroro tiri kuramba tichingoriseculata kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti aiwaka musanyeperana kudaroba, ndapota hapana proof yekuti ndo zviri kuitika izvozvo. Kozouya wataura zvetask force wachiti isu hatina kumiririrwawo mutask force. Toda kuti ni muchidimbu maichisamba. Task force interministerial cabinet task force. Haisi task force yangoti munhu wese aiwa. Iye ndeye maminista nezuro takamita nawo mande dzese tichibatsira kuisa maripoti awo kuti Tuesday cabinet waakupawo marecommendations anobva kune wana mazvikokota wezvimwe zvakangosiyana siyana. Kune inonzi experts advisory committee inomita ichimitawo ine representation kune wakaremara wachitaura kuti honai tiri kufunga kuti dai zvinhu zvaita zvikati wanouya wanosangana neni totsanangurirana endozviisawo maripoti zvobva zvaenda kucabinet zvichingoramba zvakadaro. Saka pane wakakumiririrai zvakare. Task force yedu ine ma8 subcommittees. Imwe subcommittee inotarisa nezvevanhu vakaremara nelivelihoods dzevanhu. Chair wesubcommittee iyoyo iMinistry of Labour Social Welfare, wariwo wanomita nemi wachinzwisisa nyaya dzenyu. Kana chitaura zviya zvegrain distribution, cash distribution, wachiona kuti maassessments wanoita kuti ndewapiko wari kunyanya kubatwa nechinhu icho
ichochi wakatoasesa wakati madisabled number 1 zvakati zvinouya kutask force zvichitsanangudzwa marecommendation achipuhwa achizoendeswa necabinet. Saka kanapo muri kufunga kuti hamuna kumirirwa, chokwadi makamiririrwa. Zvakare kana dai kwakurunzi vanhu vese ndao chekutask force taitogona futi kuzotadza kuita basa iroro, asi handisi kuti imni chichemo chemu chakashata, chakanaka chaizvo, tiri kunzwisisa, tinenge takunotarisawo kuti tonyatsozvigadzirisa futi maerano tokupaiwo information iyo zvakaita sei kuti munyatsonzwisisa kuti urongwa hwehurumende yetinoti whole of government, whole of society, tiri kumbofamba sei kunemi mese kuti zvinhu zvinyatsokufamba zvakanaka zvikufambireiwo. Asi chokwadi rambai muchingotaura kana paine zvemusi kugutsikana nazvo, tinotenda. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Anditi munoonaka kana manzwiro edu ane urehwa futi, kana maonero edu ane urehwa futi, asi kana tichizvikurukura kudai sezviri kuitwa nenyanzvi dzedu, sezvamuri kuita imimi, zvinobuda pachena kuti heya paya. Saka tine tsumo yekuti kuziva mbuya hudini huudzwa, nekuti dzimwe nguva unenge uchitotaura kuti inga hapana iwo kana mudzimai anoera dhuve apa, panengori nana chihera chete chichi, mozonzwa kuti aiwa iwo amakisamba ndo amadhuve. Handiti ndizvozvo ndomboya kwauri. Toda kutenda nevakwetsveri vedu muzuva ranhasi nekuti chirongwa chakatikoshera isu sevagari. Taikumbirisawo zvikuru kuti kunzvimbo dzatabva kwanana Chitungwizo vamwe havatoziva, havana kujekeserwa nemakore evana vari kufanira kubayiwa nevasiri kufanira kubayiwa. Touyawo zvekare mumwe mubvunzo wechipiri, hatizive isu kwedu kuchitungwiza takaona makansela kana kuti makanzura takavhotera mumisha ndo vainyora mazita evanhu vaipuhwa mari yainzi COVID-19 relief fund, asi mukunyorwa ikoko takaona kuti vaida chaidzo vaifanira kuwana mari idzi havana kuwana. Saka hatizive kuti vakasarira vanobatsirika sei. Chekupedzisira taikurumbisawo kuti hurumende yedu dai arangarirawo guta reChitungwiza, hatina quarantine center. Ndatenda. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naini, asi zvino isusu kana tichitaura pano kamanje hatitauri Chitungwiza chete, tinotaura nyika, tinotaura nyika yedu yeZimbabwe, tigotaura nezvakapoteredza nekuti ndo zvinotibatsira. Asi regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu ivava veAIDS Healthcare Foundation vatipa chikuva chekuti tigone kuramba tichikurukura nyaya idzodzi, nekuti dzimwe dzacho dzinenge dzisinganyatsobuda pachena. Handiti mazodziona nhasi dzaianikwaka. Ndizvozvo Elisa, tipe tinzwi. Ndinoramba ndichikurudzira hama dzedu vakaremara nevabereki vevana vakaremara kuti handei tinobayiwa nhomba yedzihwa mupengo. Nemhaka yei? Isusu sevabereki tinofunga kuti vana vedu vanongogara kumba, vaiva tinobatsira, vamwe havagoni kufamba, tinovabatsira vari kumba ikoko, asi isusu tinobuda katinda kunoshava, tichienda kuzvitoro nekumwe kwakasiyana-siyana mumakombi, tichidzoka kwavari zvekare tichivabatsira. Saka zvakakosha kuti ivo vabayiwe nesuwo tibayiwe, kuti tigone kuzvidzivirira nekuvadzivirirawo. Uye vaya vanofamba nevanovabatsira, zvakaita ini ndinofamba nemunhu anenge achindibatsira, zvoreva kuti nguva zhinji tinenge tiri pedyo napedyo, tinobatana maoko. Kune vanoshandisawo mawiricheya, kana aya anenge asingafambi oga, une munhu anokusunda, iwo unenge uchibata zvakasiyana-siyana. Saka izvozvo zvinoita kuti tive panjodzi huru. Izvozvo ndizvo zvinotoita kuti zvinge zvakakodzera kuti tinge tichifanira kubayiwa nhomba yedzihwa mupengo. Ndakamboita, regai ndikupewo muenzaniso, ndine shamwari dzangu nhatu dzandingada kupawo maexperience. Mumwe akarwara zvakanyanyisisa neshuga, akarwara nedzihwa mupengo, akapinda muchipatara, akasvika pakaipisisa kunge pakoma, kukanzi nachiremba, dai wanga usina kubayiwa nhomba yedzihwa mupengo, zvanga zvisina kumira zvakanaka. Mumwewo akarwarawo akaudzwa zvimwe chete, pakazoitawo mumwe anga asina kubayiwa zvachose, anga ane BP, ane shuga, akarwara zvichidzikira ichikwira, shuga yombokwira, BP yomboderera, zvichidaro asi akasvika pakuenda. Vana chiremba vakati zvinhu izvi dai munhu uyu anga akabayiwa anga achabatsirika zviri nani. Saka ndakarwadziwa zvikuru. Saka ndinotenda nechirongwa chehurumende chokuti vanhu vange vachibayiwa nhomba iyoyi, nekuti ndiri kuona kuti zvokufa zviri kudzikira.
Ndinotori nedzimwe hama dzangu vasina kubayiwa, vamwe vakatoenda mavhiki mashoma shoma apfuura nechirwere chedzihwa mupengo, ende kana chinge chauya usina kubayiwa hautori nguva refu uri mupenyu, chinongokurova chipfuwa onzwa kondondi waenda. Asi ndiri kuona kuti vazhinji vacho zviri kuitika kune vanhu vasina kutobayiwa nhomba iyoyi, saka handei tinobayiwa nhomba. Mashoko makanaka ekurudziro, mashoko akanaka ekurudziro. Vamwe pada tiri kutandadzana nana mbuya nana sekuru vati kurei vachingonzwa kuti underline. Aiwa, ichi hachisi chirungu chinombogozha, zvinongoreva kuti munenge muine chimwe chirwere chiri pasi, pamwe mune shuga, pamwe magara mune BP, pamwe magara mune chimwe chirwere, ndo underlying. Hapana zvazvinonyatsoreva. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Vadikani, tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa nyaya yedzihwa mupengo. Tinoziva kuti pamwe zvatiri kuuya kwamuri kudai tiri kusvikokubatai pakaomarara. Kune dzimwe mhuri dzimba dzakavharwa, kune dzimwe mhuri kwane nherera, kwane chirikadzi nehumburukwa pamusoro pedzihwa mupengo. Asi ndo mararamiro, ngatibatsiranei tidzidzisane. Nomboya pauri musikana? Ndikukumbirawo kubvunza kuna dhokta kuti vatinyasotikwenenzvererawo panyaya yebooster kuti iri kufamba sei, inenge ichishande mumiri medu. Ndatenda. Pane mwana umwe mubvunzo here uyo ari kubvunza kuti nhai chiremba iri razopiwa chizita chinenge chekunge chinosandudzira kuti booster rasiyanei nevamwe, haritidonedze here booster. Ora pindura yenyu chiremba achimbotaura. Ndinotenda nemubvunzo iwowo. Kana tichiti booster kureva kuti wakambopiwa vaccine yekutanga, nhomba yekutanga, yechipiri, iye yatinoti immunity yake chibva yati kwire, nenhomba yekutanga yechipiri chibva yanyasoti kwire kusvika patinoda. Asi kayasvika ipapo patinoda pacho, tinoziva kuti nekupera kwenguva immunity yako kana kuti masoja ako anovharidzirayo anotanga kuderera futi. Saka ndo panouya booster yekuti ikupushire masoja ako ekuti akwire futi asvike padanho etinoda anoramba akadii akakuchengetedza kana kuti akakuprotekta. Ndizvo chete zvazvinotongorewa chaizvo izvozvo. Asi machisamba ndobva ndangobata kaimwe mibvunzo yambobvunzwa iya. Wamwe vari kuti kuchitungwiza uku ane kune dzimwe nzvimbo hatisi kumboziva kuti wana wamazera apika ai wakahama neshamwari. Kabineti yakanyatsoanaunza futi, ndinoziva munoteerera panongopera nhasi iri kupera manheru ano munonzwa seneta Mutsvango wavapo paTV maredhiyo wachitaura kuti zvanzi
vaccines. Ndopa zvakataurwa ipapo. Wehutano wachibva wamhanya wanayo wachitumira matsamba kune maprovincial medical director chii. Iwo matimu edu ari kumhanya mazuva ano nephase 2 yevaccination. Wari kupinda muzvikoro wachingoramba wachitaura kuti mazera kati 12 and above. Kana nemi manga muchitotaura zera iroro. Saka tinenge chikukurudzirai kuti imi mazvinzwawo nenzira dzakanaka idzodzo kwete dzesocial media. Muchitaurawo kuti wamwe wanhu wazvinzwewo. Tanzwawo zvakare zvichinzi muno muchitunguza hatina quarantine nekumwe zvakadaro zvechokwadi takanetsekana chaizvo petakatanga maquarantine centers aitonetsa imi munotozviziva kuti takatozoguma tatovhura zvimwe zvikoro kuti ngaaitwe maquarantine. Saka chitunguza yanga ino zvikoro zvaifanirwa kungoita izvozvo, asi pane zvino taakutaura kuti pasina maquarantine etiri kushandisa. Takuti munhu quarantine uri kumba kwako, isolate uri kumba kwako, kana uchinge warwarisa unopiwa mubhedha. Ndo zvatiri kutaura izvozvo. Tozouya ma-underlying condition ndinoona maichisamba wataura zvakanaka chaizvo kuti aiwaka tinenge tichingoreva kuti kana uine chimwe chirwere chinofanirwa kuti chirapwe, iwo wane zvirwere iwawo ndio tinoona chinetsekana chaizvo kana uchinge wabatwa covid. Asi tinotika kana iwe uine chirwere chimwe sema-elderly mataura kuti wakutosvika kuti ini ndine BP saka ndichaendi kunobayirwa, tinenge tichikurudzira kuti kana uine chirwere ichocho paunosvika taura kuitira kuti wambokutarisa kuona kuti chiri controlled here, nekuti hazvina kunaka kuti uende BP rako riri kuma 200/150 rakapenga wongobayirwa nhomba iyoyo ukati dhiya pawakuti ivaccine yakubata nyamba inhingi yako iBP yako yakufendesa. Ndazvirapwe zviitwe controlled kuti udii uone unyatsozonyatsobaiwa jekiseni rako nhomba yako uchibva wabatsirikana zvakanaka. Saka tinenge tichingoramba tichikurudzirana kuti ngatibatsirane kutaura chokwadi, tisangotaura zvetaona musocial media. Honai ndakutaura eka chimhanyai nendima iyoyo, kwete kuti masvika kumba kwenyu maakuvhura social media maakutaura zvisizvo zvamaona musocial media. Ndatenda. Muri kuziva panapa pambotsanangurwa zvinogona kuitika pasocial media. Kune vamwe vanhu vanongonyeperwa. Handiti manzwa pachitaurwa pano kuti ndinogona kutorwa musoro wangu uyu woiswa pane mumwe, ndotorwa musoro waDelight uyu wozonzi tarisai ava vari kudanana vakadai, kana kuti ava ndo vanga variko kwanga kudichi. Saka mazuva ano ngatizvingwarirei. Vari kuita social media vane mabhindauko akawanda, asi hatisi kuti social media yakashata. Ine zvayakanakira, ine zvainobatsira. Isusu manje ndisi tisingagone kuteedza zvinhu nemazvo. Ndinoda kubvunza kuna chiremba kuti kodzero dzevanhu kumajeri dziri kubatwa sei panyaya yecovid, nekuzobvunza futi kuti mishonga yecovid yamuri kutaura iyi yakangonaka chete here, hainawo maside effects here? Ndatendawo ndizvozvo zvanga zvisina kumbotabvunzwa izvozvo. Chiremba ibva mapindura nokuti chiringazuva chiya. Ndinotenda chaizvo. Mishonga yecovid kana mavaccine semishonga yese yemunoziya, hapana mishonga usina side effect hama neshamwari. Kana paracetamol chaiyo inotozivikanwa payakagadzirwa kuti ukamwa madhosi asiri wakawandisa unogona kukanganiswa chiropa chako, liver yako. Zvinozivikanwa izvozvo. Ndo saka tichichema kuti kana muchinge mamwa mishonga yetradition iya, chinonyanyotinetsa isu ndechekuti vamwe vanomwa gaba rese, mumwe wamwe teaspoon. Saka kana wamwa zvakapfurikidza maside effects ndo paanouya. Mishonga iyoyo inotozivikanwa kuti inogona kunge ino maside effects, asi kana uchinge watora zviri mugwara, wabayiwa jekiseni rako riri mugwara, maside effects mashoma. Zvakare vanhu vese tinomonita, tinoteerana nawo tichiona kuti wabayiwa pane chiri kuitika here. Kana pane chiri kuita tinotoziva kuti vamwe tinoti chimbogara apa wari kubaya majekiseni muzvikoro pane zvino wari kushandisa mahola awo wachiona kuti wari kupinda wari kubayiwa, wabva kubayiwa wanonzi garai uku, wanombogara 30 minutes wachiobservwa kuona kuti pane chiri kuitika here, wachitaurwa zvekuti ukazoona pane chiri kuitika titaurire tikasike kuziya. Hapana bamushonga pasi rino renyika unonzi hauna side effect kana chii. Zviripo, unogona kunganzwa kakufenda kana unzwa temperature, asi zvinokontroleka kana zvichinge zvaitika zvizhinji zvacho. Mashoko echokwadi ari kutaurwa nachiremba. Hapana chisina chinokonzera chimwe. Inga sadza rinozvimbira wani, ukarinyanya rakuzvimbira, wahwa mukaunwa munozonzwa kuti vakadonhwa vadhakwa vakafa. Saka hakuna chiringazuva checho kukwikwidzana nesu. Ndouya pauri. Ndoda kubvunza kuna chiremba kuti
mitengo kana maprizes aya anochajwa kunzi utestwe kuti une denda here recovid kana kuti hauna, government haikwaniso here kupindira zvakanyanyisa vanoti maprivate entities ayaya. Maprizes acho ari high, kana uchida kutobuda kunze kwenyika unotochajwa mari yakati kuti ine udzamu. Saka hameno government haigone here kusubsidiza kana kuti varifewo kwatogona kuwana mitengo yakaderera. Rikaitiwa tati chiremba vapindure. Ndinotenda government iri kutoita saizvozvo patakatanga tichinetsekana chaizvo kuti tionewo maconsumables acho ekuti tigone kukutestai zvichinetsa chaizvo nekuti nyika yese yanga iri kukodha kusame place zvichibva zvanetsa. Takatoona kuti ngatibatane neprivate sector watibatsire kuti tibatsirane, asi takatogara pasi nawo tichitaurirana kuti aiwa musachaja kupfuura apa zvakati, tichitarisawo mitengo yacho kuti kana watengawo test yacho nemari yakati iwe muprivate wozoda kubaya ungabaya munhu mahara here kana kuti utopinda muchikwereti nekuti wakubaya wanu. Ndozvatakatarisa izvozvo, asi sekuziya kwamunoita imi hurumende mumapublic hospitals edu clinics unogona kuenda uchinobayirwa mahara. Chinenge chingoripo ndechekuti kana kuchinge kwanzi mahara vanhu vanowandaka unogona kumbomirawo muqueue, zvinotowanikwa izvozvo. Saka vazhinji vanenge kuti aina ndiri kunomira muqueue rega ndiende hangu private. Yatowo nyaya yako, kana uchida zvemahara izvozvo zviripo, asi unofanirwa kuti ungoriwo patient kuti ndo zvazvitori. Takawanda muZimbabwe muno, ndo maprize iwawo. Pano ambobvunza zvekuti kodzoro mumajeri ndikakanganwa kunyatsokupindura dziripo mufunge. Takatoisawo aya anonzi mastandard operating guidelines ekunyatsa kuti vanhu vanofanirwa kunge wakamira zvakati, wachidai wasaita zvakati, nemasanitizer zvese zviri kuitwa izvozvo. Asi sekutaura kwendamboita hatigoni kubva tanyatsoita zvese 100%, asi tinenge tichingomhanya nendima tichiedza kwese kwatinogona sehurumende kuti zvinhu zvidi zviitike. Tinenge tichingokurudzira kuti ngatishande pamwepo. Pamunenge maona pasi pane zvinhu zvisiri kushanda zvakanaka ba, tauraika kwete kungoramba makangomira muri kumba kwemu muchingoshushikana muchingoti ndichati ndozozvitora kwamai, ndichati ndozozvitaura kwamai Chisamba show. Aiwa uyaika maofisi aripo, maklinika aripo, kana ini phone number dzangu ndofunga pasi rese rinomara kutoiziya. Fonai titaurirane tibatsirane. Mashoko akanaka ari kutaurwa nachiremba naini. Vari kutaura pachena kuti hatizogona kakuti amai Gibson marara sei, amai Ningi marara, mazodai hatizogona. Ndosaka paine kurudziro yekuti ivo vari kuuya nerutiru, iwewe nemhuri yako mouyawo nerutiru. Vadikani, ndoziva kuti nyaya iyi ichikurira majasi haipere kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri mumaisambasho chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikabva chakwata. Asi ndoziva kuti pane mibvunzo yakawanda makasununguka kutiridzira kana kutinyorera kuti tichataura nadhokta kuti vazotiudza kuti ko mibvunzo mimwe yakadai inofambiswa sei. Regai nditore mukana unoku kutendai mese pamusoro penguva. Tinoziva kuti nguva haifushwe, masiya mabasa enyu. Regai nditende vasikana vangu vari kumberi uku vatyaira chirongwa zvakanyanyisa zvakanaka. Ndinokutenda Elisa, ndinokutendai Reverend Gondongwe, ndinokutendai Dr. Mahomba. Ngativauchirei maoko. Zvakadi kusangana zvakare, svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.
vadikani regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veaids healthcare foundation vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura, asi regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani, vanobata sei. Ndotanga nevari pedo neni. Tinotenda maichisamba. Chekutanga ndinotenda kwamuri nekuti invite kuti tiuye tinyatso kutaurirana neCovid-19. Ini ndinonzi Dr. Agnes Mahomva. Ndiri Chief Coordinator weCovid-19 muno muZimbabwe, ndichishanda ndiri muOffice of the President and Cabinet. Mazvita. Tinokutendai nouvepo. Mazvita, toda kukutendai nekuti koka. Ndinonzi Reverend Ellen Tsitsi Gondongwe veku-Mercy City Church. Tiri kutandadzana tiri muno mumaichisamba show tichitenda hurumende yedu nemi kusangana panguva yakanaka kudai. Tinokutendai nouvepo. Ndouya kune muroora ari kunze. Mazvita enyama echisamba, muri yeZimbabwe, vatereri, vatariri, makadini. Ndini wenyu Elisa Ravengai. Ndabvawo kuFederation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe, kwandinoshanda saDisability Inclusion Specialist. Ndauyawo ndakamirira vakaremara. Mazvita. Tinokutendai nouvepo. Asi tinopa kutenda kwakaperera kune AIDS Healthcare Foundation yatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Saka regai nditange nevari pedyo neni kuti vabva kupi vanobata sei. Mazvita maichisamba. Ndinoti kwamuri mese ndinofara kuwa pano. Ini ndinonzi Dr. Agnes Mahomva. Ndiri Chief Coordinator weCovid-19 muno muZimbabwe, ndichishanda ndiri muOffice of the President and Cabinet. Mazvita. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Ndouya vari pakati. Mazvita. Ini ndinoitwawo Reverend Gondongwe. Ndiri veku-Mercy City Church uye tiri muno muHarare. Mazvita. Tinokutendai nekunge muri pano Reverend. Ndoenda kune shamwari yangu iriko kupedzesera. Morai muri yeZimbabwe, makadini, vatariri nevatereri. Ndini wenyu Elisa Ravengai. Ndinoshandira Federation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe. Ndiri Disability Inclusion Specialist, saka ndauya ndakamirira vakaremara. Mazvita. Tinokutendai neuvepo.